Zvatongobuda pachena vanhu vatongwa insecure vachitawo Mnangagwa is now advancing for another term, is now advancing for third term pakutonga kwake nekuda kuhijekwa kwaita maZANU-PF offices nemwana Mnangagwa. Sadapinda munazvizere kuti subscribe like utina on the bell icon. Ndipinda munawo pazimbai dziri kunze. One of President Emerson Mnangagwa's sons, Collins, exercised the control of political power in the Midlands province by contrasting a ZANU-PF office in Shurugwe. Reports have emerged of Collins' involvement in the construction of a ZANU-PF office in Shurugwe, financed to tune of $150,000 through his company Chengetai Investments, raising serious questions about the extent of political influence wielded by the Mnangagwa family. Observers view this move as a blatant attempt to hijack the ruling party's infrastructure in the mining town, consolidating control over key political territories. Saka muri Zimbabwe sezvazviri kubuda munhau pana pazimbai vari kutaura vachiti aiwa vakomana ava vana Mnangagwa vanenge vakukambenera awa kuti aramba aipo pakutonga nokuti kuona kuti vanhu vakatozodiscover kuti mainfrastructure ari kuvakiwa kuShurugwe achinzi ndeye ZANU-PF vatozoona kuti aiwa autovakiwa nemwana Mnangagwa Collins. Vanobva vatoti aiwa saka Mnangagwa anenge ava kuextenda his influence yekutonga pachigaro. Vanobva vatotanga kuti vane mainsecurities kuti aiwa saka pachigaro anenge haasi kutobva. Muri Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pindai mucomment section medu mutidze mafungiro enyu, musana subscribe like nochero turn on the bell icon. Tombo chama updates anokupa pano paZVAITWA News Live.